masikati nemumaneru bila kupupura nguwa yekucheka tichafanane kuunza misumbu tichafanane kuunza misumbu tichafanane kuunza misumbu chara Mungu jeka chara pane pute usache makore basara Jesu basari chapera minda ichachekwa tichafanane kuunza misumbu tichafanane kuunza misumbu tichafanane kuunza misumbu yendane kuchema chara kuna tenzi kanane kushaya kufaza kwedu kutitalipeza achachingamiza tichafanane kuunza misumbu tichafanane kuunza misumbu tichafanane kuunza misumbu. Pamchinjiko pane upenyu Jesu atimitarise pasine fuma ngezenando amberindo wona zakanaka mune upenyu mukutarisa muchinjiko apona kamutarisa Jesu iye akanyemwerera kutilawa mumatambuzo muchinjiko unandisimbisa mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari ndinozotarisa mchinjiko ndosimira muchinjiko hakuna anozoputika anosimira simbaredenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari
mukomo nekupenya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo simanditenga dawa wenyu narini ngayipute mwenye yeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo
Kristo anoda Ngatinamatie vana vaMwari. Tinokutendai Jehovha nenguva yamatipa kuti tiwane kupinda mukati meshoko renyu. Dai mwoyo wenyu mutsvene atibatsira kunzwisisa apo pachataurwa shoko renyu. Dai matibatsira Jehovha tagotendeuka kubva mukati mezvivi, tigorarama upenyu hunokufadzai hwakachena husina chitema. Titungamirire Jehovha, mushandise mutauri nenzira inokufadzai. Tonamata nemuzita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Tinomuchingamidzai mese zvakare pachirongwa PaMhandire patinotsenga tichimwa kubva mukati meshoko raMwari tisingamhanye tichibatsirana. Bhaibheri rotaura, kana rataura tose toti Mwari wataura nesu. Toda kutenda chose. Toda kutenda mukati mezuva ranhasi tine musoro wenyaya wakanaka. Nasi we are going to talk about the issue of tongues. Nyaya yendimi. Ndinoona sekuti ndimi idi dzakabata. Kune vazhinji vanotaura nendimi. But from what does the Bible say about the issue of tongues? Ndo zvatoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Asi tisati tadaro, ndachida kuti tisangane nevadare vedu. Ngatitangirei panapa. Mufaro wangu mukuru kusangana nemi vatereri nevatarisi pachirongwa chenyu chePaMhandire. Zita rangu ndinoitwa Pastor Obert Mudzengi, mufundisi wesangano rema Seventh Day Adventist. Ndinofara kuva nemi. Thank you. Vanotera. Makadi yenyu vatereri nevatarisi, zita rangu ndonzi Tafadzwa Choto, ndiri nhengo yesangano re7th Day Adventist. Thank you so much. Yes, next. Kwaziwai vatereri nevatarisi, ndinonzi Gabriel Warari, ndiri mufudzi mukati me7th Day Adventist Church. Tichange tichikurukura pano PaMhandire. Thank you so much. Yes, next. Kwaziwai vatereri nevatariri, ndakutenda nekusangana zvakare kwataita pachirongwa PaMhandire. Zita rangu ndinonzi Trust Mukwada. Tinotenda chose Pastor Mukwada, Pastor Warari.
Elder Choto pamwe chete naPastor Mudzengi. Mukati mezuva ranhasi tichida kuti tikurukure sekutaura kwatamboita. Toda kutaura neissue yema-tongues. What does the Bible say about the issue of tongues? Zvirimo here mukati mebhaibheri? Bhaibheri rinomboti chii? Zvakare zviri papi pachikristu chedu mukati mezuva ranhasi ratiri kurarama? Maybe pakanaka pekuti titangire napo, let's define kuti iko biblically chinombonzi ndimi chimbori chinyi. Ndo zvatoda kuti titange kuti titaure. Ameno vaMudzengi, Pastor Mudzengi, tibatsirei. Ndinotenda. Yes. Mukaenda kuNew Testament panotaurwa pachinzi ndimi, basically kana mukatoredzera kubva kushoko rechiGreek, zviri kungotaurwa inyaya yelanguage. A tongue is a language. Okay. It's a language. All right. And mukacherechedza nyaya iyi inonyanya kutsviriridza muNew Testament. Okay. Mukaenda kuna Matthew chapter 28 pavhesi ya19 panopuwa iya yatinoti Great Commission. Okay. Jesu oda kudzokera kudenga ochipa mission kuvadzidzi vake kuti vanofanira kusara vachiitei. Kubva vanzi indai kunyika dzose, go ye into all the nations and what? Preach the gospel. But mashoko aJesu aya anotounza dambudziko nemhaka yekuti vadzidzi vake vaitaura chiAramaiki, vari maJudha, but vari kunzi indai kunyika dzose dzine malanguages akasiyana siyana. Saka maJudha pachezvawo, they were exclusive. Okay. They were not inclusive. Vaingofunga kuti Mwari ndiwavo ivo voga. But commission iri kuti aiwa, Mwari ini ndiri kukutumai, ndiri Mwari wevanhu vapi? Vose. Indai naizvozvo kumarudzi api? Ose. Saka to facilitate this, mukaenda kuna Mark, ndokumbira Pastor Mukwada mutibetsere kuverenga. Yes. Mark chapter 16 pavhesi ya17. Mwari anopromisa ndiJesu uyu kuti ndichakubetserai panyaya iyi kuti mukwanise kusvikira chii? Vanhu vose kose kose. Verengai tinzi. Mark 16 verse 17. And these signs will follow those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak with new tongues. Ska pari kunzi pano apa ndichakupai supernatural, ndichakupa a supernatural ability yekutaura mundimi itsva to facilitate kufamba kwevhangeri nekuzadziswa kweGreat Commission. Saka chipo chendimi chinouya to facilitate kuti vhangeri risvikire vanhu kose kose, varinzwe, vagorigamuchira kuti vagoponeswa. Thank you so much. Maita henyu Pastor Mudzengi. Vachoto mune here pamuruda kuwedzera. Just on the meaning, the background around this ningirikiri word rekuti ndimi biblically. So vari rechiGreek rinoshandiswa raalodwa iglosa rinongoreva language. All right. And kuti tinzwisise kutanga kwenyaya iyi sekutaura kwaitwa namufundisi panapa, tinofanira kuenda kuna Genesis chapter 11. Okay. Saka takaenda pana Genesis chapter 11 tinosangana the building of the Tower of Babel. After the flood, vanhu vanonzi naMwari, vanopiwa murayiro naMwari kuti paradzanai muzadze nyika. Instead vanhu vanoita rebellion, vanobva vaungana kubva vavaka etawa kuda vaiti pamwe takavaka tawa, flood yakazouya hatizoparadze zvakare, tinenge taita safety. Saka false worship yatiri kuona ichitanga pana Genesis chapter 11. Saka pavhesi ya5 tinosangana naMwari achitaura achiti, but the Lord came down to see the city and the tower which the sons of men had built. And the Lord said, indeed the people are one, and they all have one language. And this is what we begin to do.
Now nothing they purpose to do will be withheld. Come, let us go down, and they confuse their language, that they might not understand each other's speech. So the Lord scattered them abroad from there over the face of the earth, and they ceased building the city. Apa ndo patinoona origins yemalanguage, kusiyana kwemitauro. Mitauro yakasiyana nekuda kwechivi changa chichitwa patauro Babel, kuti vanga vachiungana kupandukira Mwari. Mwari ndobva ati the only solution is kuparadza vana ava kuti vasiyane. Ndo patinoona the development of language. Saka kutaura malanguage kana kutaura chirungu hachizi chinhu chinovhairisa iproduct yesini. Ndopfungwa yekutanga yatira kuti tibate. But takaenda kuna chapter 12 yaGenesis iyoyo, tinobva taona plan yaMwari yambotaurwa namufundisi. Genesis chapter 12. Saka Mwari vaona kuti vanhu ava vapanduka, vanoita sei? Vanodedza murume anonzi Abraham. Saka from Genesis chapter 12 verse 1 tinoona Abraham achishedzwa kunzi iwewe tira kuibva kunyika yauri yakukuendesa kunyika yandichaita sei? Yandichakuendesa. Verse ya 3, I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. All right. Takaenda kuna Galatians chapter 3. Pauro anokota vesi achitsanangura the gospel. Achiti God preached the gospel to Abraham. In other words, intention yaMwari yanga isiri yekuti vanhu vane different languages varasiwe. Mwari akasarudza Abraham as an instrument yekuti iye through him vanhu vese ava vachasvika pakunzwa shoko raMwari. Saka patinozoona Great Commission ichizopiwa kuna Matthew chapter 28 paipai, yave fulfillment of this intention yaMwari yekuti vanhu ava vazive shoko raMwari. Go ye therefore. Yes, go ye therefore. Saka Mwari to every nation, tongue, kindreds and people. People. Fungwa yaMwari ndeyekuti vhangeri harizi revaJudha chete, ndere vanhu vese. Saka pana Matthew chapter 28 Mwari Jesu wave kutuma vadzidzi vake kuti vafulfill this promise yekuti the gospel must reach maGentiles, marudzi akasiyana-siyana, men of many tongues, men of many languages. Saka fungwa yandoda kuedza kuti ndiburitse ndeyekuti nyaya yekuzopuwa kwendimi kwatinozoona pana Acts chapter 2 paipa. Acts chapter 2 ireversal yecase yepa Genesis chapter 11. Pana Genesis chapter 11 the tongues were scattered. Pana Acts chapter 2 the people of God were given the ability to preach in many tongues to vanhu vaponeswe. All right, thank you so much. So in other words, tiri kuti here the context in which the gift of tongues was given, kana kuti the context in which nyaya yematongues iri kuuya, it is coming in the context yekuparidzwa kwevhangeri. Because nyika yanga yane marudzi akaita sei akasiyana, malanguages akaita sei akasiyana, yet Bible riri kutiko Jesu apa commission yekuti go ichi therefore. Saka the issue of tongues is given with the backdrop yekuparidzwa kweivhangeri, kuti munhu wese asvikirwe neivhangeri anzwisise mumutauro wake. That is the background. Not in the context yekuprova kuti ndine mweya mutsvene. Anditi muri kuona. Saka ipapo panoda kuti panzwisiswe, because vanhu vazhinji vanotaura nezvematongues vanoti iko wakagamuchira here mweya mutsvene. Zvonzi ndakagamuchira. Zvonzi saka unotaura here nendimi. Anditi muri kuona. It is the wrong context. It is not a biblical context. Context yekupiwa chipo chendimi, it is in that backdrop yekuti vhangeri richienda kuvanhu vanotaura ndimi dzakasiyana-siyana. Go ye therefore. Ende ndichakupai simba rekuti mugoita zvikuru kukunda zvandakatoita. Chimwe chacho muchataura nedzimwe ndimi. Tiritezere? Yes, thank you. Yes. Actually, Mwari wedu anotida. Anoda kuti vhangeri ritisvikire in the language of the heart, your mother tongue. Yes. Language yaunorota nayo. Yes. Iyoyo anoda kuti unyatsorinzwa zvakajeka. Kuti vhangeri risvike pauri Mwari havati dzidza chiGreek.
dzidza chihebheru chakanyorwa nacho bhaibheri. Mwari vari kutoti aiwa ndoda kuti mutranslate izvi into all languages, munosvikira ndudzi dzose. Ende kana ndichida kufacilitata kuti vhangeri rikurumidze kusvika, ende barrier iri kurirambidza inyaya yemalanguages akawanda, ndichaita a miracle yekuti I will break that barrier so that people can hear the word, and not just hear it, but hear it ne language of the heart, the language you dream in. All right. Thank you so much. Yes. Regranditi Pastor Mkwada. Then I've seen you also, Elder Choto. Yes. Pastor Mkwada, do you have anything? Yeah. Kuwedzera pavitaurwa naPastor Mudzengi pataverenga Mark chapter 16 verse 17. Last phrase yati, they will speak with new tongues. Aizi new kwanhu vese ba. Inyu kwadzidzi awa nemhaka yekwari kubva. Alright. Asi kwano vari kundoparidzira mutauro wavo wakajaira. Saka chinonzi tongue hachifaniri kuve chinhu chekuchechi, chekuti kana tasiyana nezvechechi uyu mutauro handichauziye bwa izvo. Zvingori zvekuchechi bedzi. Because kuparidzwa kweivhangeri kuri kutisvikira tagara tine mitauro yedu. Saka ndo iri kutsanangurwa. Saka new tongues ndoda kungotsimbidzira pfungwa yekuti haizi new kuti uri kunzi mutauro wandiri kukupa mutsva usitombo uripo mupasi rino iri uri new kwauri iwewe nemhaka kundiwo nevhangeri kuti ugone kusvikira uyo ane mutauro wake wakasiyana newako. Ende context futi imwe yandiri kuona ndeyekutiko matongues ari kutaurwa in the context of preaching and reaching out kuvanhu, kwete in the context yekuungana muri pamwe, muri panzvimbo 1. Handiti muri kuona iri kutopiwa as a vehicle enabling something chekuti iko vhangeri risvike kuvanhu. So chipo chirikuda kuti unoshandiswa mumaraini kukokorodza kuti vanhu vauye kunani, kuna Mwari. Handiti muri kuona. Yes. Tingobata futi kuti kana chinzi tongues ndimi, it's a plural word renzi rekuti tongue rurimi. Okay. Kuti kana ruri one nonzi rurimi. Si zvatinotaura rwedu rweshona runzi rurimi rweshona. Okay. Kana dzawanda manje kuti pane chishona, chindevere, chichewa ndo pakunzi ndimi. Hakuna chimwe chinhu chiri kumbonyanya ushandisa ipapapa. Because ukangoti ndimi, ukangoti ndimi pane chimisterio saka tachida kuti zvijeke, because pane vamwe vanhu vekuti iko pakataurwa rimwe wedhika vanobva from normal reasoning dziri obvious. Handiti muri kuona ndimi plural yekubva pakuti rurimi, tikati shona rurimi, tikati shona ndevere nechewa dzandimi. Handiti ndizvo here? Basically ndo zvatiri kuona nekubuditsa nekuona zvichiburitswa according to the context of the Bible. Right. Dr. Choto, pane zvamamuchida kutaura. Pane point yatsanangurwa namufundisi. Takaenda pana Acts chapter 1 verse 8 inoti, but you shall receive power when the Holy Spirit has come unto you, and you shall be my witnesses to me in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. Jesu akaudza vadzidzi kuti avapa great commission pana Matthew 28. Apa pakuti chimbomirai first mu Jerusalem. Mumirire mweya mutsvene. Why? Because you could not witness for Christ in all the earth kana musina kupuwa empowerment yemweya mutsvene. So in essence zviri kunzi zvoni, mweya mutsvene uchakupai the ability yekutaura malanguages epasi rese. This was the Roman Empire itaura nezvayo. Roman Empire kwaitaurwa Chigiriki, kwaitaurwa malanguages akasiyana siyana. Ende vanhu ava tikutaura zvemafishermen, vanhu vanga vasina kuenda kuzvikoro zvekudzidza malanguage. Saka vanhu ava vaigoparidza sei? Mwari obva vati aiwa ndichashandisa the Holy Spirit. He will empower you kuti mukwanise kuparidza. Okay. So kubatresa pfungwa yekuti the disciples could not go and preach without the Holy Spirit. And the Holy Spirit empowered them to speak in other languages. Sezatichaona patichaenda pana Acts chapter 2. Okay, thank you so much. Maita yenyu. Pastor Warari, you are okay?
ya ndachida kungodzokera Yes. futi kudefinition Good. kuti tibate definition yedu kuti kana unganyora bhuku bhuku rako kana ukangoisa rimwe wedhi risiri rinokavhwa mubhuku rako rese kwokupedzera kwebhuku unofanira kunyora chimwe chakanzi glossary then wochiisa shoko rokuti shoko randaisa apa rinoti asante rinoreva kuti thank you randaisa randati sema riri kuti taura chinenge chiswahili kana kuti kuchewa kana ndati inini muri bwanji ndiri kuti makadini Alright. zvinofanira kuiswa kwokupedzisira kwebhuku nokuti unoda kucommunicata nebhuku rako Alright. saka kuchinja kwendimi yebhuku rimwe chete chairo kunofanira kuratidzwa kuti ndava kune imwe ndimi yakati kuti nditaure tochiongorora zvataurwa nevarume ava kuti bhaibheri rose rakazara kudaro rine ndimi 3 dzatinogona kuona dzakashandiswa vabwe vanogona kufunga kuti paul akatotaura chirungu paul aitaura chishona paul akafa asingazive chirungu waingotaura Paul, of course, wanga ane chipo chokutaura Latin, Aramaic, Hebrew, and Greek, and all those, because wakakurira munyika dzese idzodzo. Asi Bible tinoriona richinyorwa nendimi dzinoti Hebrew, dzinoti Greek, then ine Aramaic. Aramaic tinoona ichimbobuda pano nepapo. Ende painobuda inoitwa senyi, inotodudzirwa futi. Kuti akati talita 10, ndiko kuti musikana muduku muka. Uyu Belshazzar aita mutambo mwari oda kucommunicata naye nenzira iri special. Unonyora pamadziro mene teke ufasini. Kwakudaidzwa Daniel kwakuverenga chiAramaic chiya. Kwakuti manzimambo maerwa pachikero mukaonekwa musingaremi umambo hwenyu hwaiswa kumaMedia nemaPersia. Hakuna shoko ratinowana mubhaibheri ratoti rine ndimi risina kududzirwa nebhaibheri racho. Okay. Thank you. I think yes, Pastor Mkwada. Yes. Ndingakuda futi kuwedzera papichitsanangurwa kuti chiri kuita kuti wari kutumwa wanzi ndichakupa imwe yamutsvene ukubatsirei kutaura dzimwe ndimi nemhaka yekuti wanga wasina kudzidza papatsanangurwa pfungwa iyoyo kureva zvekuti ndimi hachizingori chinhu chinouya nemweya mutsvene pese ba ndinogona kutaura chindevere kwete zvekuti ndezvemweya mutsvene asi nekuti ndakagara kubhuruwayo ndototaura chimalawi nekuti ndakagara ikoko zvisine kuti ndabatwa nemweya mutsvene ba asi apa kuda kuedza kubatsira vanhu nemhaka yechimiro chawakanga wari mukuzadzidza kwawo sewaredzi wehowe saka hapazi pesi patofanira ngoti kana munhu akataura nendimi vati saka wamweya mutsvene unogona kutaura nendimi mwemutauro nekuti wazvidzidziswa. Alright. Thank you so much. Maita henyu. I wanted to move. Yes. Dr. Choto, then Pastor Mzengi. Wakaenda kumashure kwebhuku rese zvazvatsanangurwa namufundisi inonzi glossary. Wakaiverenga. Glossary yaya yabva pavara rechiGreek rekuti glossa. Language. Okay. Ndimi ndokunobva word rekuti glossary. Glossary iyi kungoratidza kuti alright mawedzi ashandiswa aya achidefiniwa aya anodefiniwa zvinoreve chii. Alright. Saka word rekuti glossa kana kuti ndimi harizi mysterious word ba kana kuti rinoreva zvinhu zvinoshamisa kana rinongoreva language mutauro ndozvazvinoreva. Alright. Thank you so much. Dr. Mzengi. Chandaida ngotaura pano ndechekuti tinowana maexample 3 mubhaibheri pakataurwa nendimi kuna Acts 2 Acts 10 na Acts 19 ndopatinosangana pachibuda chipo ichi chendimi ende chinonzi gift of tongues not gift of the ears. Kureva kuti the miracle yaiitika pamuromo weaitaura but pazvainosvika kuaudience vainzwa vavotonzwa nendimi yani yavo. Kune vamwe vanomoti pamwe avaingotaura nechirudzi chavo saka miracle pamwe yakaitika munzeve kumuteereri akatanga kunzwa nelanguage yake uyo ataura neyake. Bhaibheri raisa pachena rikati it's a gift of tongues. Saka it happened parurimi rweaitaura then uyo ari kunzwa aizonzwa nelanguage yatotaurwa dei zvaiitika panzeve yainzi gift of the ears. Iyo yakanaka. Thank you so much. Yes,
Yes. Saka takaenda pana Acts chapter 2 papuwa example. Yeah, ndakandifunga kuti Acts chapter 2 ka tisamhanye. Okay. Because ndo panonzi ipo shuwa idi bhaibheri rinoyasobuda pachena kuti iko pakataurwa nendimi. Handiti ndizvo here? Kuna Genesis tapaona pakaitika ndimi dzakataurika. The next point yatiri kuona panapa is Acts chapter 2 pakataurwa nendimi. Bhaibheri rinomboti kudiniko pakataurwa pacho nendimi. Ngatiregei kumhanya tiende zvishoma nezvishoma. Tiite note up something. Yeah, maybe yes. tisataska ikoko zvamataura kuti Dr. Chotonga ambomira ipapo. Yes. Toda kuenda kuna Ephesians 4 verse 8. Good, thank you. Verse is Dr. Choto batai ningiri text. Verse isina kujairika kuverengwa anaitaura nenyaya yendimi. Okay. Ephesians 4 verse 8. Tirangarire kuti Jesu wafa. Jesu akuda kukwidzwa kuenda kudenga. Maria unoda kumubata. Anoti usandibata. Asi ndaenda kuna baba. Musi wechingano uyu. Musi wesande. Saka inotipa zvakare rutsigiro rwokuti Jesu paakafa Friday haana kuenda kudenga. Saturday the whole day haana kuenda kupi? Kudenga. Anga akazorwa ari muguva. Sunday morning Maria anda kumubata. Usandibata saenda kuna baba. Unoenda kuna baba kunodii. Ndio yatava kunzwa manje pana Ephesians 4 verse 8. Wherefore he saith, when he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts unto men. Ndo pane nyaya yedu apa. Right. Kuti kukwidzwa kwakaita Jesu achienda kudenga. Ndo paainokumbira chipikirwa chababa. Kuti baba, tarirai michero, captives captive. Tarirai michero yokufa kwangu. Ndokuratidza vanhu vanga vamuka Jerusalema tikanda kuna Matthew 27:52. Uratidza michero yokutanga yevakamuka. Anatidza Jesu akati baba, vanhu vanoponeseka ava. Kwaitodi kuti vanhu vaponeseke kwapanda zvipo. Zvekuti vanhu vawe vari pasi apa. Kwaisaka todi kuti vawe vanhu ava. Ndo pakaunganidzwa vadzidzi manje. Jesu ari kudenga 10 days. Mukaverenga mongwe wakaonekwa navadzidzi 40 days after his death. Kwasara 10 days kuenda kuchinyi kuPentecost. Kutite 50 days. That's why it is called the Pentecost. Because kwasara 10 days. Saka mu 10 days imomo Jesu ndo maari kukumbira kuna baba. Baba, tumirei zvipo kuvanhu. Kuti zvipo zvokuti kudii? Zvokuti vandauya navava vawande vazadze denga rino. Saka chipo chikuru chatingatumira ndechipi? Unganidzai vanhu paJerusarema. Tikachienda manje pana Acts monzo kuti vanga vakaungana manje. Vaibva Mesopotamia, Libya, Cyrene. Vaenziwa bva Roma. Vaenziwa bva Crete. Crete. Vaibva kose kwenyika. Vowa vadzidzi votaura voti ha imi tiri kuva vanhu vauto vane ndimi dzani dzedu dzokumba kuti zvatakwa na Dr. Mudzengi zviya. Nei vakuwa nendimi dzavo kuti vasumuke naro nelanguage yemoyo. Vanoriparadzira kumusha kwani? Kwavo. Ndo chachiri chinangwa chendimi. Thank you. Maita henyu. I want us to read Acts chapter 2. Yeah. Thank you, Maita henyu. That's very deep, Pastor Warari. Thank you for those very important points. But let's read, in addition to that, let's read the text. Tinyasonzwa utiko rinoti kudi. Apane rane maybe niv cover pakuru. It's simple language, simple English. Even Shona, it's still fine. Hanze verse 6 and 7. Verse 1. Verse 1. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as a sound of rushing mighty wind. And it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues as of fire, and it sat upon each of them. And they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues, as the Spirit gave them utterance. And they were dwelling at Jerusalem, Jews, devout men, out of every nation under heaven. Underline that. Now when this was noised abroad, the multitude came together and were confounded,
because that every man heard them speak in his own language. And they were all amazed and marveled, saying one to another, Behold, are not all these which speak Galileans? And how hear we every man in our own tongue, wherein we were born? Why? Because they were Parthians, Medes, Elamites, dwellers of Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, Asia, and in the parts of Libya about Cyrene, and strangers from Rome, Jews and proselytes, Cretes and Arabians. We do hear them speak in our tongues the wonderful works of God. Yes. Saka pakataurwa ndimi mukati mebhaibheri ndipapa. Handiti ndizvo here? Pari kunzi aya mabasa makuru anaya. Amwari. Tiritezo here? Saka mabasa makuru ka anofanirwa kunge achibva kwaari kubva. Apa ndo pakaitika mabasa makuru ani aMwari pachitaurwa ndimi. Handiti ndizvo here? Chekutanga inini chandiri kuona pana Acts chapter 2. Ameno kana muri kuchionawo. Mukaverenga vhesi ya1 iri kuti kudi? Vhesi ya1, verenga vhesi ya1 pastor. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. Verse 2. Verse 2. And suddenly there came a sound from heaven, as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. Right. Saka, ameno kana muri kuzvionawo kuti kutinhira kwakabva kupi? Kudenga. Kwakabva kudenga. Handiti ndizvo here? Havasi vanhu vakatinhira nemwe. All right. Panoda kubatsiranwa ipapapo. Because apa mweya pawakadururwa, handiti ndizvo here? Vanhu havasivo vakatinhira. Kutinhira kwakatonzwikwawo kuchitobva kupi? Kudenga. Saka ngwarira kana uine mweya wokuti ukakubata iwewe ndiwe unodhova. Tiritezo here? Wemubhaibheri kutinhira kwakabva kupi? Kudenga. Handiti muri kuona? Ehe. Saka handisi kuziva kuti iko pane chimwe chinhu here chatiri kuona. Maybe the next question ndeyekuti chakashamisa vanhu musi uyu chimbori chii? Kusadzwikwa kwezvaitaurwa here kana kuti kutonzwika kwezvaitaurwa? Ameno kuti Pastor Mukwada tibatsirei, chii chakashamisa vanhu? Bhaibheri rinoti chakashamisa vanhu chii? Vanhu vari kushamisika nekunzwa mitauro yavo ichitotaurwa ipapo vachiti avo vari kutaura wazwe rurimi rwedu ava wagara riya. Zviri pavhesi aniko izvo? Zviri pavhesi. Ngativerengei vhesi. Indowanzoda kuti bhaibheri riverengwe. Vhesi 7. Vhesi 7 inoti kudii? Wakakatyamara wose wakataura mumwe kuno mumwe wachiti, tarirai ava vose vanotaura wazi wagara riya here. 8. Zvino tinogowanzwa seiko mumwe nomumwe wedu norurimi rwedu rwatakaberekwa narwo. Right. Saka vari kushamisika. Chakashamisa chii apa? Kunzwa. Kutonzwa. Ehe. Nekuandastenda zviri kutaurwa. Mazuva ano vanhu vanoshamisika nekusanzwa. Zvanzi nerurimi rwedu rwatakaberekwa narwo. Yeah. Not it's a language, a non-language. Yeah. Exactly. Not something out of this world. Saka until Acts chapter 2 from the Old Testament tichironda nyaya yematongues. Handiti ndizvo here? Until Acts, timbori pana Acts chapter 2. Chakashamisa vanhu mudikani kwaisava kusanzwika kwendimi dzaitaurwa. Kwaitwa kuti havasi vagarire here? Kusai kuti tiri kutovanzwa nerurimi rwedu chairwo rwatakaberekwa narwo. Saka pakataurwa ndimi chakashamisa kunzwika kwaiitika vachinzwa nerurimi rwani rwavo. Ko ndimi imimi dzamuri kutaura zvekuti zvinotoshamisa kuve complicated kwadzo. Is it what's the source? Imbotibatsirai. Okay. Dr. Choto ndakuona. Pose panotaurwa zventimi mubhaibheri pana Acts 2 ipapa kana pana 10 kana pana 19 muchaona kuti pane chinhu chiri common. Panenge paita vanhu vakasiyana siyana vane malanguages akasiyana siyana. All right. Then the gift comes. Kufacilitate kuparidzwa kwevhangeri yaMwari. Like apo pana Acts 2 patolistwa nyika
dzevanhu vavaripo about 17 ngadziverenga dzese vaibva kukriti vaibva arabia vaibva kwakati nekwakati so vose vakaungana panzvimbo 1 but now kuti umwe nomwe agoparidzirwa achimirira kuti vanhu vabva kuarabia uyai apa vabva kwakati mbomirai apa tozokuparidzirai kana 10 yenyu yasvika. It was difficult. Saka Mwari mweya mutsvene enabled vadzidzi vaya kuti vakwanise kutotaura nedzimwe ndimi dzaitozikanwa dzaiva pane rino pasi kuti vanhu vanzwe vhangeri. Exactly. Thank you so much, Dr. Choto. Right. Takaenda pa next chapter 2, Peter haanamati ba nendimi. Anoparidza. Pavesi ya 14 inoti, but Peter standing up with the 11 raised his voice and said to them, men of Judah and all who dwell in Jerusalem, let this be known to you and heed my words. Ubva aparidza achikota mavhesi, apedza kukota mavhesi anotoita ko panapa pavhesi ya 37. Now when they heard this, they were cut to the heart. And they said to Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? And Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Saka yaive nyaya evangelism yaiitika pana Acts chapter 2. Hakuzi kuti ana Peter vakatanga kunamata nendimi vachifamba vachitaura vanhu vaedo kushamisika ndokuti zviri kuitika. Aiwa Peter waitoparidza achitokota mavhesi vanhu ndokutohwa ndokutotendeuka. Saka zviri kuafema point yekuti ndimi dzakapiwa to facilitate evangelism. Even pana Acts chapter 10 inyaya yaCornelius akanga ari a Gentile akanga achitaura nana Peter vanga vari maJews. Saka ndimi were always given in a context yepasangana vanhu vemarudzi akasiyana-siyana so that evangelism inoitika. Chinangwa chaMwari hakuzi kuti mungotaura nendimi. Chinangwa chaMwari ndechekuti muhwe shoko, mubhabhatidzwe, muponeswe. Ndo chinangwa ichocho. Alright. Saka hazvigoni kuti iko tasvika tiri vanasamanyika toti mundimi muri vanasamanyika tiri vanasamanyika tiri tega. Saka ndimi ndidzei nhai samanyika mese munonzwanana handiti muri kuona. Saka chimwe chinhu kana tichichironda mukati meshoko raMwari ngatirondei tichiona kuti ko zvakambenge zvaita sei, chiko chaiitika mukati mekurarama kwevanhu ava. Saka kuti iko tisarasike, because Bible riri kutaura ndimi in the context yekuti vanhu vanzwisise, in the context yekuendesa evangeri, not in the context of proving kuti mweya mutsvene wapamusoro pedu. Handiti muri kuona? Yes. Dr. Mzengi, do you have anything? I think we need to go and read zviri pana Acts 10. Oh, good. Thank you so much. Tiverengirei pastor mukwara kana masvika Acts 10 kubva pavhesi 44 kusvika pa46. While Peter was still speaking these words, the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. And those of the circumcision who believed were astonished, as men as came with Peter, because the gift of the Holy Spirit had been poured out on the Gentiles also. Saka Peter Peter wakati achivaparidzira vaiva mumba maCornelius. Zvanzi mweya mutsvene wakaburuka. MaGentiles aya vaiparidzirwa vakatanga kutaura nendimi. Ende zvanzi maJudha vaiva naPeter vakavanzwa kuti vari kutorumbidza Mwari. Not they heard them. Vachitotaura kuti vatotaura nendimi ende tatichizvinzwa. Ende mukutaura kwavanga vachiita vanga vachirumbidzani, vanga vachirumbidza Mwari. Mukaenda pana Acts 10 pavhesi ya 1 chaona kuti Cornelius waitaura chiItaria. Peter waifanira kunomuparidzira waiva achitaura chiAramai. Saka indofunga
hazvina kubudiswa pachena. Peter paaiparidza nonga pambaiva neaiturikira, but achiparidza kudero pakasvika apoint yekuti magentiles aya akagamuchira vhangeri, kubva Mwari avakomborera nechipiwa chei chomweya mutsvene, vakatanga kutaura nendimi dzainzwikwa nemai nemajudha, vakatonzwa kuti ava vanhu vari kurumbidza navo, vari kurumbidza Mwari. Imboverengai pana Acts 11 pavhesi 15. Acts 11 verse 15. Yes. Bhaibheri ritaure inoti kudii? And as I began to speak, the Holy Spirit fell upon them as upon us at the beginning. Uri kupaona apa? NdiPeter ava kupa report kuchechi yepaJerusarema. Vabvunzwa kuti zvakanofamba sei zvamakanoita kumba kwaCornelius. Zvikanzi pandaitaura ivo vakatanga kutaura nei nendimi sezvakaitika zviya pana Acts 2. Isu tikavanzwa vachitaura norurimi rwedu, but ivo vasirivo rurimi rwedu, vasiri verurimi rwedu. Saka Peter panapa achipa report ari kuti iko, as I began to speak, the Holy Ghost fell on them as on us at the beginning. Yes, beginning iri kutaurwa ndiye kuna Acts chapter 2. Saka apapa ndo mavhesi anosimudzwa nevanhu manje achiti kutarisai vhangeri richitoparidzwa vanhu tigu ndobva watanga kutaura nendimi, but pari kunziko kataurirwo kakaitwa nendimi, and how the Holy Spirit fell upon them, it was as in the beginning. Kuna Genesis, kuna Acts chapter 2. Manje tikaenda kuri kunzi beginning na Peter manje. Ndo kuri kunzika vanhu vakanzwa vakati iko ibasa guru rani, basa guru raMwari. Anditi ndizvo here? All right. Thank you so much. Saka ndofunga imwe hoko yakakosha yatiri kubata panapa, yatiri kuda kuti tidzike, ndiye kuti iko chipo chendimi mukada kuteera kuchironda mukati meBhaibheri, paiwanzenge paungana vanhu vane kutaura kwakasiyana nemarudzi akasiyana, Mwari wopindira. Anditi ndizvo here? Saka kana muri mashona mese, kana muri mandevere mese, dhigi muchechi moti izvo zveyanguva yekutaura nendimi, mune muchida kunyasodini chaizvo? Ini handinyaso ndikuda kuti iko Bhaibheri ritibatsire tisvike pakuziva zvokwadi yaMwari. Handiti ndizvo here? Yes. Anything as we move, I think pana Acts pane mbengi patsokodzerwa apa, tirite here? Anyway, besides pana Acts kumberi where the gift was mentioned, or maybe tongues as a word was alluded to. Yes. Saka takaenda pana 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. Tinosangana pachitsanangurwa pamusoro the gifts of the Holy Spirit. Takaenda pavhesi ya 10. From verse 7 panotsanangurwa in 1 Corinthians chapter 12 verse ya 5. Verse ya 5. Good. Mapabata. Ndapabata ndapo. There are differences of ministries, but the same Lord. There are diversities of activities, but it is the same Lord who works in all. But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. For to one is given the word of wisdom through the Spirit, to another the word of knowledge through the same Spirit, to another faith by the same Spirit, to another gift of healings by the same Spirit, to another working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another different kinds of tongues, to another the interpretation of tongues. But one and the same Spirit works in all these, distributing to each one individually as he wills. Now, pane pfungwa dzandira kuti tibata apa. Zviri kunzi kune magifts zvipo zvinopuwa nemweya mutsvene zvambotsanangurwa namufundisi. Now, zvipo izvi zvakawanda. Zvipo izvi zvakawanda mukusiyana kwazvo. Pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti chipo chendimi is different kinds of tongues is one among many gifts of the Holy Spirit. All right. Then verse yati pa verse ya 11, the Spirit inopa umwe nemumwe as he wills.
So it's not a must kuti chechi yese inofana kutaura nendimi. In fact, kutaura nendimi amu apply imimi kuti ndakuda kutaura nendimi. Mweya Mutsvene ndo unokupai that gift as he wills. Sezvakatika pana Acts chapter 10 nepana Acts chapter 2. Wana Peter wana kuapply bakuti ndada kutaura nendimi kana kuti chimweya Mutsvene uno kana kuti uyai ndimbokukwesha imusoro kuti ndimi dziuye. Exactly. All right. Mweya Mutsvene unopa as he wills depending on the situation. So the gift of tongues is a gift of the Holy Spirit. Tinofana kuti tipatsanure between the fruit of the Spirit, inotaurwa naGalatians chapter 5 verse 16, and the gift of the Spirit. The difference is that the fruit of the Spirit, Bible rinoshandisa singular, harishandise plural pana Galatians chapter 5. And the fruit of the Spirit is love, joy, patience. In other words, zvinhu izvi ndo fruit ndo zvinoratidza uvepo hwemweya Mutsvene, ndo evidence yemweya Mutsvene zvese, the fruit of the Spirit. The gifts hauika one pamunhu one. Mumwe anopiwa chimwe, mumwe anopiwa chimwe, mumwe anopiwa chimwe as the Holy Spirit wills. Okay. Saka evidence yekuti munhu ane mweya Mutsvene hakuzi kutaura nendimi, because mumwe munhu anogona kuve nemweya Mutsvene asingataure nendimi, because anopa chipo ndimweya Mutsvene. Asi iwe haugone kuti une mweya Mutsvene usina the fruit of the Holy Spirit. Exactly. Saka vanhu vanoconfuse, vanofunga kuti the gift ndo evidence yemweya Mutsvene. Chinoratidza kuti une mweya Mutsvene hakuzi kukwira gomo ukurira kana kuita sei, kararamiro kaunoita, the fruit of the Spirit. Okay. Hey, apo ndofunga tinoda kutenda chose mandijekesera chimwe chinhu chakwaedza mumwoyo mangu. Thank you so much. Yes, Pastor Wara. Ndio yabva yazadziswa pana Acts chapter 13. Ngatiende pana Acts chapter 13 kubva verse ya 1. Acts chapter 13 verse ya 1. Zvabva kutaura kuti chibereko chemweya nechipo chemweya kusiyana kwazvo. All right. 1 Corinthians chapter 13. Paul obva ati panapa, though I speak with tongues of men and of angels and have not love, I am become as a sounding brass or tinkling cymbal. Kureva kuti chibereko ndo chinodiwa, chipo handicho chinodiwa kuti ndive profitable kuvanhu. And then sandabva ipapo ndoda zvakare kubudisa nyaya yekuti tongues of angels. Okay. Tida kuisa pachena kuti kune ndimi dzevanhu kotaugwa ndimi dzema-angels. Ma-angels achiva pano panyika, hakuna angel yandinoziva yakataurira munhu nendimi yokudenga. Achiuya kuna Maria anoti kudi Gabriel, kwaziwai Maria, mudzimai anoremekedzwa. Otaura nendimi yake, hatina kunzwa kuti pakaiswa Aramaic, pakaiswa Hebrew, pakaiswa chi, aitaura nendimi yaMaria. Achiuya kuna Daniel parwizi ulai Gabriel, anotaura Daniel, iwo uri murume anodikanwa naMwari. Chinzwa Daniel, zvinhu zvichafamba zvakadai zvakadai. Otaura nendimi yani? Inonzwikwa. Ko vaya vakauya kuna Lot, vakataura nendimi yaLot, hapana kumboitwa translation. Saka ndimi yatingati yeangel, atingati idiophone inoshandiswa naPaul yokungoti chero kataura sedhongi, chero kataura senyoka. Tomboti ngirozi pane special language kawanotaura. Kunyangwe ukataura neka special language kawo usina rudo hauna zvaunobatsira. Hazvitorevi kuti iko pane ka special language kengirozi kaunofanirwa kutotaura. Because ndakanzwa vamwe vazhinji vachitiko no hamunzwisise. Patinotaura nendimi paya tineta pane imwe level. Anditi muri kuona. Hanzi pa level iyoyi tineta kurasisa wawengi pamwe chete naSatani. Tineta kutaura language yekudenga. Saka imimi hamuita seimimi. Regai ndipedzisire mavhesi maviri panapa. Vhesi rimwe ranoda kupedza naro Dr. Chotonda kona ina pastor. Itu chete. Yes. Rimwe ranoda kupedza naro ndi chapter 13 verse 8 iyoyo. Paul anoti, charity never fails. But whether there be prophecies, they shall fail. Whether there be tongues, they shall cease. Yes. Kureva kuti mukurarama kuno, nguva yekuda ndimi ichadini? Ichatopera. Iko zvino mukatarisa UN igere pamusangano. Hakuna interpreter anenge aripo paya. Yes.
vakuita nemamachines okuti vanenge vane maearphone avo muzheve zvichitotranslatewa nemamachines ipapo hakuchadiwi munhu anotranslata mazvibanda saka mumakereke mazhinji this facility can be there electronically yokuti uyu ari kutaura negreek vanhu ngavanzwe neenglish uyu ngataura neenglish vanhu ngavanzwe neshona zviriko izvozvo then vhesi yangu yekupedzisira yatoda kutaura panapa ndeyapaul paul anobva ati pachapter 14 vhesi ya18 I thank my God I speak with more tongues or with tongues more than ye all. All right. Paul nokuti aitaura ndimi dzakadini dzakawanda kamucharangarira amire pamberi paAgripa pamberi pavatongi waichinja language Paul opinda muLatin opinda muchinyi opinda vachishamiswa varume vai achiparidza evhangeri waizviitira kuparidza evhangeri kusvikira munhu nelanguage yokumba kwani kwake ndo zvaiitira Paul. Yay. I wanted to emphasize shoko rataurwa naPastor Warari pana 1 Corinthians chapter 13 pa verse ya 1 andiri ati even though I do this kana pachinzi though pari kunzi even if okay, that's what it actually means. Okay. Even if I speak in tongues of what? Of angels. Of angels. But we have already noted kuti languages akauya as a result of sin. Okay. Pana Genesis chapter 11. Kudenga hakuna ndimi dzakawanda. If there is a language in heaven, there is one language. Yeah. Because hakuna kumbopinda chitema. Chitema ndo chakaunza tongues. Pakasikwa nyika ino, there was just one language, everything perfect. But because of sin, languages came. Saka handingatoda dini ndichiti ndinotaura nendimi because ndimi it's a manifestation yekutaridza kuti we are in a sinful world. Then mukaverenga paverse 2 ndoda kuti ndiverengere Pastor Mukwada inoti kudi verse 2 yani 1 Corinthians chapter 13 1 Corinthians chapter 13 verse 2 inoti kudi And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. Ari kuti ndine kutenda kwose iripo. Ari kuti even though I may have this. Ko verse 3 oti kudi. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. Paul akaurawa seizve. Akapiswa iri. Ayo. He was beheaded. He was beheaded. Saka haasi kutaura zvinhu zviri riyo kana kuti zvakaitika kana kuti zvinoitika. Ari kuti tomboti zvakati even though ndikazvipira muviri wangu kuti upiswe haasi kuti muviri wangu wakapiswa. Ari kuti even though because iye kufa kwake kwakusingazi kupiswa kwakuri kwokudi kwokugurwa musoro. Saka tofanira kupanzwisisa ipapo kuti Paul pari kuti even though I may speak in tongues of angels, hasi kuti kudenga ngirozi dzine ndimi. Thank you. Yes. Ndimi ngirozi indofungidzira kuti ndo yaSatani manje. Okay. Because asati auya panyika panapa ndo kwaiwe ikoko. Zochapfura pepe. Okay. Asati apanduka achinzi Lucifer. Ari kudenga kane ngirozi 130 dziya. Saka ndo yake maidai kwakuruti iripo sikutsana kuruta pasi. Saka inini handigoni kuti iko nditaure nendimi dzandiri kuti ndiri kurasisa pane rino pasi. Ndiri kutaura nendimi yedenga. Sekutaura nendimi dzengirozi. Okay. Satani ndimi yokwake. Satani anotoiziva. Because ingirozi yanga imboriko kupi? Kudenga. Achito leader worship. Zviri kujeka mwoyo mangu. Thank you. Dr. Choto. Imwe chapter inowanzonetsa nde 1 Corinthians chapter 14. Okay. Ndo inowanzonetsa ipapo tinofana kuti timbogara ipapo kuti tibatsirike, but inini pane verse toenda zvishoma nezvishoma. Pane verse yandoda kuti nditange ndataura pa 1 Corinthians chapter 14 verse 23 tisati tazoenda ku verse 1 iri kuti iyo verse 23 therefore if the whole church comes together in one place
and all speak with tongues, and there comes in one who is unlearned or an unbeliever, will they not say that you are out of your mind? Version language, you are mad. Yeah. Verse 23. Verse 23. 14. If therefore the whole church be come together into the place, and all speak with tongues, and there come in those that are unlearned or unbelievers, will they not say that ye are mad? Number 1. Zanzi unlearned. And it's possible to learn tongues. All right. Kuti semienzaniso takauya munomu ndaka munhu achitaura chiGiriki, munhu achitaura chiHebheru, munhu akadzidza chiGiriki anotoziva kuti uyu ari kutaura chakati, uyu ari kutaura chakati. But pakapinda museyamwe vasiri kuziva zviri kutaurika. Wowa uyu ari kutaura chiSpanish, wowa uyu ari kutaura chiTariana, uyu ari kutaura chirudzi chakasiyana. Anoti vanava dzichirimo here mupfungwa. All right. Zvireva kuti haiziriyo purpose yendimi kuti kereke yese ingotaura malanguages ari unintelligible. Anoenderera mberi achiti ipapo pavhesi ya 1 Corinthians chapter 14 ade pavhesi ya 17 inoti iyo, if anyone speaks in a tongue, let there be 2 or 3 each in turn, let one interpret. But if there be no interpreter, let him keep silent in church, and let him speak to himself and to God. Ndakasvika pakereke ine vanhu vasingagone chirungu, ndakatanga kutaura nechirungu. Kana pasina anodudzira chirungu, zvobatsire. Vanhu ivo vari mukereke vari kungohwa chirungu chiri kutaurwa, wega ari kunzwa ipapo ndiMwari, nekuti Mwari ndiye unohwa marudzi wose. Saka Pauro ari kupa a very practical counsel panapa kuti no, izvi zvatakuona mazuva ano zvekuti chechi mufundisi vanomira pamberi kuti yanguva yekuti vanhu vataure nendimi. Chechi yose umwe ari kufamba akadai, umwe ari kufamba akadai, umwe akazvambarara pasi, umwe ari kujamba, vese vari kutaura nendimi. That's not the biblical practice yekutaura nendimi. Paitaurwa nendimi paive neorder, and the purpose yanga iri ye-edification, kuti vanhu vahwe zviri kutaurwa. Without interpretation and edification, my tongues are useless. All right. Thanks. Ndinofunga kuti chimwe chiri kundibatsira kai ndechekuti ikoka this is a gift. Anditi muri kuona, it's not a fruit of the Holy Spirit. It's a gift from the Holy Spirit. Anditi muri kuona. Saka a fruit is a must. To show kuti mweya mutsvene uri mauri. A fruit must be seen. Love, joy, all that. But a gift of tongues doesn't prove kuti the Holy Spirit is in you, according to how and what the Bible teaches. And yes. Pane chimwe chandingangoda nditsanangure zvishoma background yecity yeCorinth. Good. Kune chechi yakazonyorerwa tsamba naPaul. Mukaenda munhoroondo zvinonzi Corinth was a cosmopolitan city. Yanga ine vanhu from different nationalities. Why? Because paiva nema-international seaports maviri. Ndopaisvikira zvikepe zvikuru zvine zvinhu zvakawanda. Saka paiuya vanhu vakawanda vakasiyana-siyana. Ende ndo vaitogara muguta iri. Pakaparidzwa vhangeri paKorinde, vanhu vakatendeuka vaibva from different backgrounds, the different languages. Kubva vanopinda muchechi iya iyo. Saka uyo waiti achitaura nendimi yake apa, language yake, uyo ari kutaura nelanguage yake apa, uyo ari kutaura nelanguage yake, muchechi mobva maita confusion. Saka ndo problem iri kutakliwa pano apa nani na Paul kuna 1 Corinthians chapter 14 oti kana pane ari kutaura nendimi ngapave neanodudzira. Ngapave neanodudzira. Musataure mese. All right. Saka ndiri kuona ma-levels maviri apa. Handindizvere. Pane level yekuti the Bible is strictly talking about
tongues that we know, malanguages atiri kuziva, ndo ari kutorwiswa nana Paul kuti iko zviitei neorder, kana mumwe achitaura chishona mumwe achitaura English achiita sei, but vanhu manje ka vatosiya level iyo iri kutaurwa nebhaibheri, vakune imwe level inonzi apariga charigwinza richarga vachiti takutaura nedimi, hapana ari kuzvinzwa, but ivo vari kuti iko mweya mutsvene uri patiri. Basically, where did that come from, Dr. Choto? All right. Tisatadaro tida kuti tiverenge Matthew chapter 6. Jesu anotaura pamusoro peprayer. Verse 7 anoti. Matthew chapter 6 verse 7. And when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do, for they think they will be heard for their many words. The heathen apa vanonamata zvavanonamata. So Jesu ari kuacknowledge fungu kuti maheathens vane forms of worship avanoita, and forms of worship avanoita ane vain repetition, mamwe anoti vain babblings, kutaura kwakasiyana siyana kwekungodzokorodza zviri kunzi that's not the manner which we pray. In other words, kunamata uchingodzokorodza uchingoita word shabaraba uchingodzokorodza one word, chinamato chechiheathen. Okay. Ichochocho. Zvichireva kuti maheathen aive nemaforms of prayer kana kuti worship avaive nawo. Now this modern language kana kuti glossolaila iriko mazuva ano iyi, the advent of it is in 1906. Kune murume anonzi William Sengwa, pane inonzi 106 Azusa Street muLos Angeles, ndo makatangwa nyaya yekutaura nendimi the modern way atakuona iyi, ndo birthplace yemodern Pentecostalism. Saka varume ava vakanga vari maAfrican Americans, ndokubva vaungana vachida kuita revival. Varimo murevival imamo ndo pakazoita manifestation yekuti vanhu vakatanga kutaura nemastrange languages, and vakainterpreta kuti this is the Holy Spirit. Vainterpreta this is the Holy Spirit, that's the birth of modern Pentecostalism. But kune vanhu vakadzidza vanonzi ma-social linguist, vaka researcher vachida kuedza kuona kuti alright, idzi language dziri kutaurwa idzidzi nelanguage dzinoshandiswa nema-cultures vagara vaine this form of manifestation. Kune ma-African cultures, kune kujapan as well, even kumexico Maya cultures, yekuti muchinamato chavo vane this manifestation yekutaura nemalanguage akasiyana siyana. Even mondoro chaidzo dzinototaura dzine padzinototaura language isingahwikwi nevanhu. Saka vakaita nyakumbi ozotiko sekuru vari kuti. Alright. Saka vakacompare these two languages. Munhu wacho anonzi William Samarin, he was a professor, a social linguist, and akaconcluda kuti language yaya inotaurwa yaya Pentecostalism inotaurwa yaya, it's not a real language, it's a pseudo language, it's unintelligible babblings, it's not really connected to another language. But wandakafarira inini mudzimai ainzi Felicitas Goodman, angari an anthropologist, akati iyi akaconcluda na mukadzi uyu akastada the Maya vanhu vanowanika kuMexico, handiti vane chinamato chavo, ndokubva astada ma-African religion, ndokubva akompare nevanonzi ma-Moravian Christians vekuAmerica. Paakacompare ma-languages aya akaona kuti there is no distinction between ma-languages anoitwa nema-non-Christians, in other words mitauro, that manifestation yekutaura ma-unintelligible languages anoitwa nema-non-Christians nema-Christians, it's actually the same manifestation. Okay. Kungoti izvi zvinoitwa nevanhu vanoti vari kubatsirwa nemweya mutsvene, izvi zvinoitwa nevanhu vari kuti hatine chikristu mukati. Second discovery yakadiscoverwa naGoodman ndeyekuti ndimi idzi is not something chinongoitika suddenly, it's actually a learned behavior. Okay. Chinhu chinotodzidziwa. It's not really kungoti unongoirikana zvongo wongotanga ngotaura. It's actually something that you learn. And wakataura nevanhu vanotaura nendimi muPentecostalism, vanototaura kuti it's things that you learn, you are told to learn. It's difficult unofanira kutodzidza zvazviri. Zvichireva kuti even in ancient Greece, Plato, one of the philosophers, anotaura about the Delphic oracles.
vaitaura these unintelligible languages. These are non-Christians, these are pagan practices, but kune this manifestation of this language. So ndiri kuti ava vana mascholars maanthropologists vana Goodman vari kucompare and vakaona kuti the modern type of tongue speaking iri kutaurwa is not different from that which is practiced in non-Christian contexts. Okay. Zvichireva kuti this kind of tongue speaking sekudzidza kwataita Bible is not in the Bible, because the purpose of tongues in the Bible was evangelism. And kana tiri mu context ye church munhu wese haatauri panoda kuita interpretation, and the end is edification. But kana tiri ku context ye rituals aya, the purpose is not evangelism. The purpose is to demonstrate kuti aiwa isusu pane zvatinogona zvamusingagone imi. Okay. And Paul anobva aburitsa fungo yekuti all these religions are demonic manifestation. Saka mademoni anotoshandisawo ndimi to prove zvimwe zvinhu kukupinza ifiye. Kana makaenda kumhondoro makaiwa ichitaura nelanguage yamusingahwisisi, munorohwa nekutya kuti zvii zviri kutaurwa. Saka it's an intention to deceive. Okay. Vanhu vobva vafunga kuti munhu uyu une some supernatural power raainaro. Saka zvese zvaanotaura mutererei. That's the point. Because kana munhu akataura nelanguage yausingahwisisi, kana akataura zvausingahwisisi, chaapo ndechekuti waakutofunga kuti munhu uyu anocommunicate naMwari uyu. Saka therefore zvese zvaanotaura wakuzviterera. Saka istrategy yedeception yekuti imimi makavhundutsirwa unintelligible language yamobva matanga kubhiliva kuti ndazoona munhu waMwari pana. Okay. Thank you so much. Maita henyu. Anything to conclude on this? Maybe totanga na Dr. Zengi topedzera na Pastor Mkwada. Okay. Yes. Ndoda kuti Pastor Mkwada vandibatire 1 Corinthians chapter 12 verse 31. Muchaona kuti Bible rinotaura kuti kune zvipo zviri 8. Zvipo zviri 8. Tiverengerei. 1 Corinthians chapter 12 verse 31. Verse 31. But earnestly desire the best gifts, and yet I show you a more excellent way. Saka there are better what? Gifts. Ndoda muinde pana 1 Corinthians 12 verse 28. Muchaona kuti panopuwa malist ezvipo zvomweya. Chipo chokutaura nendimi chinoiswa kokupedzisira hachisiko kokutanga. Verengai. Verse 28. And God has appointed these in the church. First apostles, second prophets, third teachers, after that miracles, then gifts of healing, helps, administration, varieties of tongues. Muri kuona list iyo iri kutanga nezvipo zvikuru ichidzika tikabva apa toenda pane izvi tozoenda pane izvi. Chipo chekutobetsera, the gift of helps, chitori kunzi chiri nane kupfuura chipo chekutaura nei nendimi. Indai futi pana 1 Corinthians 14:15. Bible rinofanira kuzvidudzira roga. 14:15. Yes, kana masvika ipapo verengai. What is it then? I will pray with the spirit, and I will pray with the understanding also. I will sing with the spirit, and I will sing with the understanding also. Verse 16. Else, when thou shalt bless with the spirit, how shall he that occupieth the room of the unlearned say amen at the giving of thanks? Thank you. See, seeing he understandeth not what thou sayest. Saka ini kana ndikanonamata nechishona kunyika yemafrench, Mwari vanondinzwa kana ndichinamata publicly, but hazvibetseri vanonditeerera. Okay. Saka kana pasina interpreter, it amounts to what? To nothing. To nothing. Mukacherechedza muchaona kuti Jesu pachake haana kumbotaura nendimi.
Eish. hana mukaenda kuna Johani mubhabhatidzi mukaverenga kubva pana Luke chapter 1 paverse 15 inonzi akatozvarwa akazara nomweya mutsvene but hapana kana pa one incident yatinomuona achinzi wataura nei nendimi mune mabhuku 27 muNew Testament but muchaona kuti mabhuku matatu chete anorifeya kunyaya dzendimi bhaibheri rakanyorwa nevanyori vanogona kusvika pa 39 kana 42 but vanyori vatatu chete vanotaura nyaya yendimi bhaibheri roti desire for better gifts ende chipo chendimi chinoiswa zasi kokupedzisira hatisi kuti hachina kukosha chakanaka ndichekufambisa vhangeri but mubhaibheri rose it's not the greatest of gifts. Yes, thank you so much. Maita yenyu. I want to close. Make it short, please. Okay, so in conclusion, toda kuti ndiverenge Revelation chapter 16 verse ya 14. Inoti iyo, there are spirits of demons performing signs which go out to the kings of the earth and the whole world to gather them to the bed of the great day of the Lord God Almighty. Now, Bible rinotiudza kuti in this conflict yatinayo kune two sides. Sataniwo ano counterfeita miracles amwari. And ane signs aanoshandisa. Intention yema signs aya is deception. So in other words, what we are saying is that kuperform a sign or a miracle, kutaura in an intelligible language, is not evidence yekuti uyu munhu uyu anoshandiswa naMwari. Takaenda kuna Deuteronomy chapter 13 paverse ya 1 to 4. Inototiudza kuti kana pakamuka a prophet pakati penyu akaita chiratidzo chinoshamisa, icho chiratidzo chinoshamisa chakaitika. After that akazoti ngatinonamatei vamwe vaMwari vamusina kuziva, musateerere mashoko emuprofita uyu. Challenge yataita maKristu ndeyekuti tinotarisa masigns kuti munhu ari kutaura zvisinganzwiki, munhu ari kuita mamiracles, tobva tafunga kuti all this equals a genuine man of God. But chinoita kuti munhu ave genuine man of God, Matthew chapter 7 verse 15, you shall know them by their fruit. Not by their gifts. Fruit of the spirit yatawerenga yaya zvavanoita mararamiro avanoita. John chapter 13 verse 35, they shall know that you are my disciples if you have love among one another. In other words, the genuineness of Christianity ndeyekurarama maprinciples ari mushoko raMwari, kwete manifestation yemasayensi, yematongues, yechinyi. Those are gifts sekudzidza kwataita. Matongues chingori chipo chinofacilitator evangelism. But Satan nedeception hwake anoshandisa zvinhu izvi kudeceiva vanhu. Ende sefungo yatabata yai, these things are not unique to Christianity only. Even in other non-Christian entities, nyaya idzi dzema unintelligible languages dziriko. Saka that is not evidence kuti munhu uyu munhu waMwari. Ngatiende mukati meshoko raMwari, chiKristu chedu ngachitungamirwe nezvakataurwa neBhaibheri. Thank you so much. Maita yenyu. Ndambe ndati Pastor Mukada zveya. You are right, we are okay. Tinoda kutenda chose. Mwari dai anga atikomborera, atitungamirira. Taronda mukati meBhaibheri, tikaona kwazvakatangira kuti tutaurwe nyaya yekuti ndimi, tikaenda paPentecost padzakataurwa, tikaenda pazvakadzidziswa Pauro achinyorera tsamba kuchechi yepaKorinde. Ndimi kwakuri kuedza dzinotaurwa in the context yekufambisa vhangeri, not in the context of proving that you are my disciples. And if you want to prove that you are my disciples, cannot the Holy Spirit is upon you, ratidza ne fruit of the Spirit. Pazvinhu zvose izvi toda kuchengetwa naMwari kubva pakunyengera kwemazuva ekupedzisira. Pastor Mudzengi, tinamatireiwo kuti Mwari atibetsere, kuti Mwari atinzvengese kubva pakunyengera kwemazuva ekupedzisira. Baba vari kumusha kumusoro kudenga, toda kuuya kwamuri tichikutendai neshoko renyu rinoisa zvinhu pachena. Tokutendai nechipo chendimi kana malanguages
amunotipa to facilitate kufambiswa kwevhangeri renyu kuti risvikire vanhu kwose kwose kuti pasava neanozoita excuse yekuti handina kusvikirwa neshoko iroro kana kuti handina kurinzwa zvakanaka. Chitibetseraiwo munguva dzino dzatiri kurarama apo vazhinji vachisimudzira chipo chekutaura nendimi semunongedzo wekuti munhu ane mweya mutsvene, vachiisa pasi zvinonzi uyu ndo muchero wemweya unosanganisira rudo, kuzvidzora nebeing slow to anger. Chitibetseraiwo tiite desire the better gifts sekulista kwamunoita mushoko renyu. Zvese zvaitwa zvapera. Chishuvo chedu kuti tisawanikwa tichipinda mucounterfeit yentimi, but tiwanikwe makatichengeta kuti mugotiponesa pokupedzisira. Chikomborerai vana venyu kwese kwese kwavari. Tanamata tichipona nezita raJesu. Amen. Amen. Ndazvimisira kutevera Jesu, ndiri wenyu narini, ndiri wenyu kana nyika yoramba, ndiri wenyu narini. Ndazvimisira kutevera Jesu, ndiri wenyu narini, ndiri wenyu kana nyika yoramba, ndiri wenyu narini. Wenyu mukati medambudzo, wenyu kana nyika yoramba, wenyu kana tsuri yorira, ndiri wenyu narini. Wenyu mukati medambudzo, wenyu kana nyika yoramba, wenyu kana tsuri yorira, ndiri wenyu narini. Ndakatenderedzwa nenamo Baba, ndiri wenyu narini. Ndokumbira zvino mufambe neni, ndiri wenyu narini. Ndakatenderedzwa nenamo Baba, ndiri wenyu narini. Ndokumbira zvino mufambe neni, ndiri wenyu narini. Wenyu mukati medambudzo, wenyu kana nyika yoramba, wenyu kana tsuri yorira, ndiri wenyu narini. Wenyu mukati medambudzo, wenyu kana nyika yoramba, wenyu kana tsuri yorira, ndiri wenyu narini. Narini ndichagara kwemakore, ndiri wenyu narini. Ndakachengetedzwa muzvanza zvenyu, ndiri wenyu narini. Narini ndichagara kwemakore, ndiri wenyu narini. Ndakachengetedzwa muzvanza zvenyu, ndiri wenyu narini. Wenyu mukati medambudzo, wenyu kana nyika yoramba, wenyu kana tsuri yorira, ndiri wenyu narini.
vafambi apo tinoenda pasipo asi muponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya makuwa ekare apo vanorara vafambi vakafa na Kristu vachazarurwazve vanhu vanomuka vachapona pamwe na Jesu arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya tichasangana kumusha wekudenga tichaimba nekuponeswa vaponesi vachabva pasi rese vanamate mambo wedenga arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya haleluya amenize haleluya nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya haleluya amenize haleluya nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga arikuuya nekukasika Jesuje arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya rukariro oro rwangu rosembire kuna Kristu handinawiri nemuno asimozita ra Jesu dinomira kuna Jesu diedomo deyo yangu shimwe dicha yura zangu
kuti awikwa ngerima tsitsi dzake ndokarira mumbepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye dombo ndeyo yangu zimweni chanyura zangu sifungo sikwinile kulabo abatebile nangamina ngitangele ujesu ngizamtebile ujesu Kristu etwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kukhala itilongo kuyena ngikuphungele ngigqokiswe ngobungcwele esigodlweni yovela ujesu Kristu etwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula ujesu Kristu etwala kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula kokunye kuzodlula ngiyafuna lowo ndilo wabangcwele basendulo wabaqondise ezulwini ebelezimi ngengozini upinkosi lowo moya Paulu Abrahama owatambi supa ule wazuzama yae Zulu amandla asabela